Adivi vana vaMwari, tiri kusangana zvekare muchirongwa chedu samazuve ese. Nhasi tine musoro wenyaya mumwe 1 uri kutaura pamusoro pemaporofita. Muchikamu chino tichadhifaina chinonzi muporofita, totaura mapeposes emuporofita, then tozoonawo kuti tine any warning yatinopiwa here mubhaibheri pamusoro pemaporofita. Tozotaurisawo mibvunzo inobvunzwa nevakawanda, bhaibheri richitibatsira pamusoro pemaprofits, uyezve how to test maprofits atinenge tawana ari muarea. Saka totanga nedefinition yemuporofita. Chii chinombonzi muporofita? Muporofita is a person who receives divine message and speak to other human beings on behalf of God. Muchishona tiri kuti izvo munhu anopiwa divine message kubva kuna Mwari achiitaurira kune vamwe vanhu, achitaura akamiririra Mwari. Ndo definition yemuporofita. Then mapeposes emuporofita. Purpose yekutanga ndeyekuticha nekudzoreredza vana vaMwari, yatinoti guiding, how to live malaws aMwari, how to follow them. Ndo first purpose yeprofit. Second one is warning, kupa chenjedzo pane zvinotevera zvinenge zviri kumberi. Sometimes kune macalamities anenge akadzina Mwari achaitika kumberi. So muprofita anouya achipa warning kuti usapindane nematambudziko atarisana ari kumberi, due to obedience. Muprofita anobva achitaura nzira yamungagona kukunda nayo. Chechitiri, yeprofit anotanga chechi. Let's say vanhu vakarasika munzvimbo yapinda muprofita hamuna kana chechi kana imwe chete. Basa rake kutoprepare a church inenge ichizopindira vanhu achiparidza shoko raMwari. Number 3 is to be a witness of Jesus. Anofana kunge ari witness waJesus. Everything chaanotaura should be directed towards Jesus. Mukaona akutaura dzimwe nzira dzekunaka kwaari, be careful with that person. Church 5 is to comfort. Munguva yematambudziko, let's say during example yatingapa ndeyepestilence, message inogona kubva kuna Mwari yekucomforta munguva yematambudziko. Then ngatichitarisai iwo Jesu Kristu anoti kudii pamusoro pemaprofits. Matthew 24 vhesi 11 inoti vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachatsausa vazhinji. So if a prophet akamuka, ngatisangomhanyai kungotaura kuti muprofita uyu muprofita waMwari, nekuti Jesu mbune atozvitaura akati vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachatsausawo vangani vazhinji. Then maprofita aya vanenge vachideiko pakutsausa kwavanoita vanhu? Matthew 24 vhesi 24 inoti nokuti vana Kristu venhema vachamuka navaprofita venhema vachiratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause nevakatsanangurwawo. Zviri pachena kuti those prophets, they will be using miracles. So it's not chinhu chinofana kutyisa kana kushamisa vatendi. Ukaona any prophet anoita mamiracles, usatrust mamiracles, nekuti venhemawo vachaitawo zvinoshamisa. So haisi way yekujaja nayo eprofeti kuti ndewaMwari here kana kuti haasi. Zvikanzi izvo nebhaibheri kuna 2 Peter 2 vhesi 1 to 3 inoti asi kwakanga kuina vaprofita venhema pakati pavanhu sezvavachavapo pakati penyuwo. Vadzidzisi venhema vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza, vachiramba naye tenzi wakavatenga, vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Vazhinji vavo vachatevera
utera hwavo. Nokuda kwavo nzira yechokwadi ichazvidzwa. Pakukarira kwavo mari vachakunyengerai namashoko emano-mano. Those prophets vataurwa panapa venhema vanonzi ivo nyaya yavo ndeyekukarira mari. They preach and do miracles kumatumbu avo. That's why vamwe vacho vachikutengesa imwe material. Ukatenga chakati, ukatenga chidhina, uchavaka imba chinenge chichidhura chidhina chacho. So basa ravo nderekutsvaka mari. So we should be careful with those prophets. Zvikanzi tingavaziva sei those prophets? Zvikanzi chenjerai vaprofita venhema vanouya kwamuri vaine nguo dzamakwai asi mukati ari mapere anoparadza. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Panapa taurwa nyaya yekuti maprofita aya tichamaziva because of zvibereko. Pazvibereko apa pane nyaya. We can identify maprophets kuti uyu ndewe kwaMwari uyu hasi wekwamwari through zvibereko. Tikaenda kuna Galatians 5 ngatione kuti zvimwe zvibereko zvemweya zvinotaurwa ipapo ndezvipi, tobva tazvibatanidzawo nemaprophets atinoziva. Galatians 5 vhesi ya22 to 23 inotiyo zvino chibereko chomweya ndihwo rudo nomufaro norugare nomwoyo murefu nomwoyo munyoro nokunaka nekutendeka nounyoro nekuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Zviri kureva izvo pachena kuti uyu mweya waMwari, mweya mutsvene unova unoshanda pachiprofita. Saka kana munhu ari muprofita ndo zvibereko zvaanofanira kunge ainazvo izvi, muprofita wechokwadi. Asi muprofita wenhema aiheyo zvibereko zvake. Zvinoti izvo kuna Galatians 5 vhesi ya19 to 21 zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutere nekunamata zvifananidzo nouroyi nekuvengana negakava negodo nekutsamwa nokupesana nedzidziso dzakatsauka. Saka ndo zvibereko zvamunofanira kuziva. Mukatoona tine mamwe masowa atinotozivawo nekuti tinotosvika utonzwa kuti maprofita anga achikakavadzana vachita gakava, hachisi chibereko chemweya, ndechemweya wetsvina. Vanovengana vane godo, zvibereko zvemweya wetsvina. Muprofita waMwari ane mweya waMwari haafaniri kunge aine chibereko chakadaro. Saka isusu manje Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pemaprofits? Pane mamwe masangano anotaura kuti muprofita haabvunzwe, muprofita wazvaataura ndizvozvo. Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pemaprofita? 1 John chapter 4 vhesi ya1 inoti, vadikanwa, musatenda mweya yose asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari, nekuti vaprofita venhema vakaburukira munyika. Zviri pachena kuti Mwari mushoko ravo dzvene vanotitendera kutesta mweya wataura pamunhu. Ukatoona mweya uri pamunhu wako kurambidza kutesta kana kubvunza, chitoziva kuti mweya wasi waMwari iwoyo. Inotsigirwa zvekare nevhesi iri kuna Tesalonike vekutanga chapter 5 vhesi ya19 inoti, musadzima mweya, musazvidza zvinoprofitwa, asi idzai zvinhu zvose mubatisise zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekuidza mweya wataura. So tingazvitesta sei kuti muprofita ndewaMwari? Tinoenda kuna Isaiah 8 vhesi ya20 inoti, dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Kana vasingarevi sezvinoreva shoko iri, havangavi nechiedza chamangwanani. That's why mutemo uchikosha. Zvinonzi munodzokera kumurayiro netestimony yaJesu Kristu, kuti muteste kana muchiona vasingatauri sezvinoreva shoko raMwari, zivai kuti chiedza hapana. So kukosha kwemurayiro kunotaurwa naJesu Kristu mbune vanotumira mweya mutsvene kuvanhu kana vachinge vatenda kwavari, vanoti kudii Jesu Kristu? Kuna John 14 vhesi ya15 inoti, kana muchindida muchengetai murayiro yangu. Zvapachena kuti kana muchida Kristu
vanotumira mweya mutsvene wacho, vachakumbira mweya mutsvene kuna Baba, vanoti chengetai murayiro yangu. So zvikanzi izvo naJohn wekutanga chapter 3 verse 4 inoti mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika murayiro, nokuti zvivi ndiko kudarika murayiro. So ukaona muprofita anotyora murayiro waMwari, kutotyora murayiro ndo definition yezvivi iyoyo, sezvinotaura Bible. Saka mweya mutsvene haugari pachivi, asi kune vamwe vanozobvunza kuti ko inini mirayiro yese ndinotevera, asi unongori nehwani wandinotyorawo, zvingava neeffect here? Tinoenda kuna James chapter 2 verse 10 inoti, nokuti munhu unochengeta murayiro wose ukagumbura kune chinhu chimwe wava nemhosva kune zvose. So hakuna munhu anoti ndochengeta mumwe murayiro handichengeti, ukagumburwa kune mumwe wagumburwa kune yese. So a prophet anofanira kunge achichengeta murayiro yose, kana asingabi haabi, kana asiri pambi haasi pambi, asingapondi haasi haapondi, everything anofanira kuchengeta zvese. Haakwanisi kugura murayiro nokuti mweya mutsvene uri paari haugoni kuti akwanise kuita zvese izvozvo. Saka ngatichitestai vaprofita vedu munzvimbo dzatinogara. Tinovaziva, vamwe vane mbiri, vamwe havana, vamwe vanozikanwa pasi rose. Nyaya iripo, ngatichiendai kuna Exodus 20 tichitanga kuvatesta manje maprofita aya, nekuti Bhaibheri ratipa mvumo yekuvatesta. Totanga naExodus 20 verse 3 inoti, usava nomumwe mwari kunze kwangu. Mutemo wekutanga ndo first commandment yakapiwa pa10 macommandments. So a prophet kana achiuya kuvanhu haafani kunge aine mumwe mwari, right? Chinonzi mwari chii? Kana tichipa munamato padaily prayer tinoti Baba vedu vari kumusoro kudenga, right? Definition yekuti baba according to Bible inopiwa vanhu 2 badzi, baba nyakubereka nababa vari kumusoro kudenga. Ukana a prophet akuti ndina another father asiri baba vari kumusoro kudenga, vasiri baba vake, atove nemumwe mwari. Mwari haadi kushiya ubaba vake nemumwe munhu kunze kwababa vako only nababa vari kumusoro kudenga. Ukaona ana godfather vamwe vainavo, muprofita wenhema. Chechipiri, ukanzwa muprofita akuti mudzimu yako naMwari wako vakuchengeta, chiziva kuti akutaura kuti mudzimu ndemumwe mwari. So hakuna mudzimu unobatsirana naMwari kuchengeta vana vaMwari. Mwari anochengeta voga, havadi hiyo. Ukaona ini muprofita anotaura zvemudzimu, muprofita 1 wenhema, handei pacommandment number 2 Exodus 20 verse 4 to 5 inoti, usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kumusoro kudenga, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura, kana pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, right? Nyaya iri panapa ndeyekuti haufani kunge uine anything chiidol chaunofanira kupfugamira uchinamata kana kushumira. Maidols atinonge tinawo, tine vamwe vanoveza zvimufananidzo zvemudhori, vamwe vanoisawo zvinyenyedzi, vamwe vanoisawo zuva, vamwe vanoisawo mwedzi, zvinhu zviri kudenga izvi. Vamwe vanoisawo angai matombo. Mwari vanoti ini handidi kuti uite chimwe chimufananidzo. Ukapiwa matombo awapiwa naprofeti, wapiwa chimufananidzo chekuti ubhilive. Akupa matombo asi muprofita waMwari. Akupa chimwe chinhu chinobatika kuti enda unochichengeta pakati chichakuchengeta, wazviitira chifananidzo. Haasi muprofita waMwari iyeye. Aita tsvimbo haasi muprofita waMwari. You should be careful nemunhu anonamata akabata tsvimbo. Muprofita waMwari haabati tsvimbo kana aenda kunonamata, iyoyo inenge iri n'anga. Zvakatorwa kuchivanhu zvokuti munhu anoita tsvimbo yekunamata akabata. Bhaibheri rinotaura pamusoro pemunhu anobata tsvimbo kana unonamata. Handei kuna 1 Kings chapter 16 verse 33 inoti, Ahabhu akaitawo matanda okunamata nawo. Ahabhu akawedzera
kusashungudza Mwari weIsraeri kupfuura madzimambo ose akamutangira. Nyaya iripo, Mwari anovenga matanda ekunamata wakabata. Izvi zvabuda pachena kuti Ahabhu paakaita matanda ekunamata nawo, Mwari ndochavakagumbuka chinhu chihombe chaakatadza. Tine rimwe vhesi here ririmo mubhaibheri pamusoro pematanda. Handei kuna Hosea chapter 4 vhesi ya12 inoti vanhu vangu vanovhunza mano padanda ravo, vanoziviswa netsvimbo yavo, nokuti mweya wokufewa wakavatadzisa, vakarasha Mwari, vakapata ndokurasa Mwari wavo. Saka ukaona muprofita atongoita danda rekunamata naro kana tsvimbo, muprofita waSatani. Muprofita waMwari haaite eni danda rekunamata uinaro. Mweya wokupata, mweya wokufewa. Mweya wokufewa according to Bible mweya wetsvina. Saka hakuna muprofita waMwari anonamata akabata tsvimbo. Imbondipa tsvimbo yangu ndipoprofita, imbondipa tsvimbo yangu ndiposhandira vanhu, muprofita wenhema. Chimwe chatinogona kutesta nacho muprofita, it's a physical test. Tinonzwa vazhinji vachiti ndiri muvhizheni, ndiri kuratidzwa chakati mai, ndiri kuratidzwa chakati baba, koma ndaona ndiri kuratidzwa vhizheni yakati. Kana munhu ari muvhizheni yaMwari, anofanira kunge ari muchimiro chipi kuti anzi muprofita waMwari? Handei kuna Revelation chapter 1 vhesi ya17 inoti, ndakati ndichiona ndakawira pasi petsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu akati kwandiri, usatya, ndini wokutanga newokupedzisira. Munhu anenge ari muvhizheni anowira pasi, simba rinopera, anoita kunge afa. Kuita kunge munhu afa ndo unconscious, kutoita kunge munhu akafenda. Hautofaniri kutoonekwa uchifema kana uri muvhizheni, kana kubwaira kana kuita anything. Unenge uri muchimiro chemunhu akafa, ndozvinoita munhu ari muvhizheni. Tine anyone here another prophet akaita sekudaro? Handei kuna Daniel. Daniel chapter 10 vhesi ya17 inoti, nokuti muranda washe wangu uyu ungataura sei kuna she wangu uyu? Nokuti ndirini pakarepo ndakasara ndisina simba, uye ndakange ndisina mweya mukati mangu. Munhu ari muvhizheni haana mweya waanenge achibudisa pakufema, haana simba raanokwanisa kuita. Saka just imagine unenge uchiona muprofita ari paTV, ari muvhizheni, akatokutarisa, haana kuwira pasi. Muprofita wayo. VaMwari vakatsanangurwa mubhaibheri vaishaya pawa, vaivira pasi, vaishaya mweya wokufema, vaita sevakafa. Asi vanhasi vaakuprofita, vakakutarisa, akawira. Muprofita wayo. Food for thought. Ngatingwarire vana vaMwari. Jesu Kristu akatipa warning iyi. Zvikanzi chimwe zvekare chatinogona kuona nacho muprofita wechokwadi newenhema, zvaanokukurudzira kuita. Tambotaura payapa kuti kana wapinda mumatambudziko, muprofita waMwari anotumwa naMwari kuzokupai comfort neencouragement. Asi kune vamwe vanoita zvavanoitawo. Handei kuna Isaiah 8 vhesi ya19 inoti, zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikoyo, navauki navanoriva navanoita zeze, kana vanhu ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Muri kuzviona? Ukaona muprofita akukukurudzira kunobvunza masvikiro, kunobvunza vauki, muprofita iyeye haasi muprofita waMwari. Muprofita waMwari anobvunza kuna Mwari direct, okupa meseji. Izvo zvekuti vakafa vanokwanisa kutibatsira. Ukazoona iprofita akuti enda unorova makuva nababa vako kuti zvinhu zvako zvifambe, mweya wavakafa ndowakukukonzera. Muprofita waMwari, vakafa vana chavanoziva. Saka ngatingwarirei. Another testing item yakasimba. Ona muprofita anokuti bvunza chakati, bvunza svikiro, haasi muprofita waMwari. Mwari anozvimiririra ega pachokwadi chake, haana any aid yaanoda. Tichienderera mberi, zvikanzi ko nevamwe vaakubvunzawo mubvunzo, ko a prophet akataura a correct prediction, akakuudza kuti uri kuona here mukuru ari papo mangwana chaiye ari kuitwa president,
kana kuti okuudza kuti muti uri pakona apa mangwana unomuka wakaoma, ukamuka wakaoma, muprofita wani. Handiri na Deuteronomy chapter 13 verse 1 to 3 inoti zvino kana muprofita kana muroti akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika kwauri, achiti ngatitevere vamwe vamwari vawanga usingazive, timushumire, usateerera mashoko omuprofita uyu, nokuti Jehovha Mwari wenyu nokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nemwoyo wenyu uye nemweya wenyu wose. Zviri pachena kuti kana eprofeti akuudza zvinhu zvechokwadi zvichaitika zvikazoitika, teerera achataura kuti kudii pamusoro pechiitiko ichocho. Akangotaura chakapesana neshoko raMwari after zvaapredicta zvaitika, chiziva kuti muprofita wenhema. Muprofita waMwari akakuudza chiratidzo chikazoitika, chinofanira kunanga kuna Kristu. Ukamuona kuti ngatidai so kuti zvaitika zviya zviya zvisazoitike pauri, zvisinizvo zvakarayirwa naMwari, muprofita wenhema, even though ataura chokwadi pamusoro pezvichaitika zvikazoitika. Zvikanzi nemumwe kweiye muprofita anofanira kuita sei kana ari muprofita wechokwadi. Jeremiah 28 verse 8 inobva yati vaprofita vakanditangira ini newe, vakaprofitira nyika zhinji neushe hukuru, vanenzi vachiteerera vachitaura zvehondo, zvekurwara uye nenzara nehosha. Saka muprofita kana akuprofita, it should be a large scale. Muprofita anoprofita zvavana vaMwari vese, not selected vanhu vashoma vari panzvimbo diki. Kana akuprofita anongoprofita kuti 2019 kuri kuya covid, chirwere chichabata nyika yese. Everyone should benefit kumashoko aMwari. Munhu wese anonamata Mwari anofanira kubenefita kubva kuchiprofita ichocho. Zvekare anotaura kuti gore rakati kuchamuka World War 3, World War 4, World War 1, anotaura at large scale. Kwete ngoti ndinongoprofitira zvimba yangu ndiri 1, kumusha menyu amapunda muchaitika zvakati nezvakati. What for? Zvine benefit yemuponeswa kana Kristu achiuya. So muprofita waMwari anoprofita zvenyika zhinji, zvevanhu vakawanda. Mumwe mubvunzo unobva wati kunyaya yematombo yatinoona mukati memasangano atinopinda ndinopiwa matombo, Bhaibheri rinomboti kudii pamusoro pematombo. Isaiah chapter 44 verse 8 inoti musatya henyu, musavhunduka, handina kukuparidzirai izvozvo kare nokukuratidzai here? Ini muri zvapupu zvangu, kuno mumwe Mwari kunze kwangu here? Zvirokwazvo hakuna rimwe dombo ini handirizivi. Dombo ratinongofanira kuziva iwani, iJesu Kristu. Eni dombo rawapiwa, Mwari vati handirizivi. It's a straight point. Zvikanzi ko vanoda kupfugamirwa kana kubatsira kwatinoti kushandira, zvinombomira sei? Revelation 22 verse 8 to 9 inobva yati ini Johani ndini ndakanzwa ndikaona izvozvo. Zvino ndakati ndichinzwa nokuona ndikawira pasi kuti ndinamate pamberi petsoka dzemutumwa wakandiratidza zvinhu izvozvo. Akati kwandiri, rega kudaro, ndiri muranda pamwe chete newe hama dzako vaprofita, namata vanochengeta mashoko ebhuku iyi, namata Mwari. Mazviona mutumwa abva kumusoro kudenga, ndirozi isina kubva yakaita chinhu, yakaramba kupfugamirwa nemuprofita waMwari. Ko wako muprofita anoda kupfugamirwa muprofita wani? Izvotozviona kuchivanhu nokuno kupfugamirwa masvikiro nemudzimu. Akupfugamirwa akusimudza akati baba pfugamai, baba pfugamai, haasi muprofita waMwari. Zvikanzi nemumwe ko maristbands atinopfekedzwa mumachechizo zvakamira sei? Okay, iri ritoripo vhesi riri pamusoro pemaristbands. Wristband harisi wara rinowanika kuchishona, rinowanika kuchirungu. Saka that vhesi injariverenga nechirungu.
Kuna Ezekiel 13 verse 20 inoti therefore this is what the sovereign Lord says, take note that I am against your wristbands, which you entrap people's lives like birds. I will tear them from your arms and will release the people's lives, which you hunt like birds. Ndo zvinotaura Mwari pamusoro pemawristbands. It's take or leave. Kana wazofarira ndizvozvo, asi muprofita angokuti wristband, no, exactly kuti Mwari vatoti muprofita iye haasi wangu. Muprofita waMwari haakupi wristband. That's it. Zvikanzi izvo, tine masteps atinowana kuti tiwane mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiyo anoprofita, anokupai chipo chekuprofita. Kuti tiwane mweya mutsvene tinofanira kuita masteps api? John 14 verse 15 to 17 inoti, kana muchindida chengetai mirayiro yangu, neni ndichakumbira Baba vachakupai mweya munyaradzi kuti agare nemi nekusingaperi, uye ndiye mweya wezvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti mugere nemi, uchava mukati menyu. Saka kuti munhu agashure mweya mutsvene anofanira kutendeuka, osiya zvivi, ochengeta murayiro yaMwari. Kana achengeta murayiro yaMwari, Jesu vakafadzwa nazvo, votumira mweya mutsvene. Mweya mutsvene ane zvipo zvakawanda. Chimwe chezvipo chipo chekuprofita. Kana wapiwa chipo chemweya mutsvene woprofita. So ukaona munhu kuti haana kutendeuka ane zvivi asi akuti ane chipo chemweya mutsvene akuprofita, pangwarirei, nekuti vanhu ava vaprofita venhema, kurashwa kwavo kuri pedyo. Mhosva yavainayo vaprofita venhema nemhosva yemunhu anonobvunza kwavari vaprofita venhema, mhosva iyo imwe chete, munotongwa zvakaenzana. Pamberi paMwari munonzi mese mune chivi chakaenzana. Zvikanzi izvo, iye mweya mutsvene vashoma, nyika haimuoni. Muprofita wechokwadi nyika haimuoni. Vazhinji vanoonekwa nokuti mweya uri pavari havasi mweya waMwari. Mweya waMwari unoonekwa nevanonamata. Kana usinganamati, you cannot differentiate mweya waMwari nemweya wakaipa. Ukaona wamuprofita wakungozikanwa nevanhu vese kunzi ane mweya waMwari, be careful. Muprofita waMwari haazikanwi, vazhinji havamuzivi nekuti vanoda zvenyika. Asi waMwari, vana vaMwari ndo vanoziva only muprofita waMwari, muprofita wechokwadi. Apa ndipo panoperera presentation yanhasi. Kana mabatsirikanawo kana kuti mafarirawo chirongwa ichochi, please subscribe kuchannel yedu Amazing Word and Teaching, mugokwanisawo kunge muchiwana notifications in future, marachiitira zvakanaka. Kana paine hama dzinodawo kuziva chokwadi ichi, please share navo vagozivawo chokwadi chinenge charendiswawo, muchibatsirana navo. Kana paine zvamusina kunzwisisa papresentation kana kuti paine mibvunzo yamuinayo kana maaddition, please feel free kukanda macomments enyu musection yemacomments. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tatenda.